Ah. Hanzi happy Father's Day na son of the soil. Ee, son of the soil. Shaya, one in a million. May God bless Mira you. usaid mira ubaridzira nyama. So the son of the soil, ka, this is a happy, happy Father's Day, and I just want to thank you. ka. But one thing I kindly request is kuti Mwari ka, dai anyatsokupa zvinhu hobho. Son of the soil, ka, there's some people who just come here ka, and we see them in real life, but they just look at us as useless pieces of nothing while least they are enjoying their own beer. But you're somebody who can produce all this and all this, son of the soil. And mother, please don't forget the Rastas. May God bless you and may God kindly give you more and more and more. Thank you. This is Alfonso, and this is my first sip. I was away, I was at church. So I at least Cheers, now I'm and cheers enjoying- now, Asha. At Roman Catholic Church. At the Roman Catholic. Asha, say something, Asha. The son of the soil. Yes, son of the soil. Son of the soil. Izvino tiri kuenjoyawo tichimwa kudai kuone Sunday. Father's Day. Tadza kutoenda kuchechi, tikanzi aiwa, uyai kuno timboenjoyawo zvedu. Zvamaitiitira zvikurukuru chaizvo, ngazvirambe zvakadaro. Gweja, taura utinzi. Happy tinokurumbari na vice councillor chanozoyi. Next year ndotopinda nditori mukuru mukuru wekaward kedu, saka hapana, hapana. I'm so happy kuti matitumira, ende ndasi expected panatokupfuura kana kuzina vakomana kotep yatimu yedu, ndotoona zvesho tozvipetika. Saka aiwa, kumberi ndapinda kana two kana three makotsi plus nyama yatagocherwa. I'm so happy. Achita. Chirungu ichi chaitwa ndo inonzi chivheti. Tisanyeberwe nevanhu ka. Zvinhu zvatiri kuita ka, vakawanda vari kurwadziwa. Zvapera, handidi kunyanya kuwanza. Kuda aripo padhuze nemi. Aiwa, son of the soil, ha, maita. I didn't even expect kuti tingasangana nezvinhu zvakadai sezuva ranhasi, but zvaitika zvandasingafungidziri. Maita basa, thank you very much. Apo. Yo, one to them. Ah, apa apa nezvaita izvi, hasisiri son of the soil, watova father of the soil. Pakuti watonyanya, hausisiri son. Ah, son watova father of the soil. Saka more blessings. Heavy. Amek. Unongoziva isusu hatiwanzoda kusasa sasa, but pane vaitwawo zvakanaka, so unozongoripowo one two one two. Yeah, sure. So thank you very much, because nhasi Sunday, nhasi ndamuka ndikati handisi kuda kana kumbobvuma chinhu inonzi bhiya. Munosangana Clinton arinonditi, ah, pane iri kuitika kuno, uri kuita sei? But haa, zviri right izvi. Vanhu vano ndosaka vamwe vanhu vachiramba vachizongovana vaiti because havanyanyorwadziwa, because unoziva kuti zvinongonakidza kuti munhu wausitombomuziva, usatombomona iye, vanhu ari kukuziva, vanhu ari kukufunga futi pawatovarayirwa. Saka hakuna. Kuti akapfurikidzira usani. Zvinhu uri right. Takamirira edu vamwe munoona kungofanira kutaura zvinonaka. Hapana. Awa, ndopa gift tax. Nekuti iFather's Day. Matipedza bhozi, asikatoziva kuti nhasi Father's Day. Tatoshamisika mutotaura izvi bhozi sikungo, haa, ndingoti zviriko kunyanya kwana vazhinji vacho vanoziva kuti zviriko, totozongoona zvato zvakafana nebirthday chaiyo, ndotozoitwa mangwana iwo riri nezuva. Rambai makadaro, usati kangamwe, rambai mine tatoya ikoko chaiko tiketi tese ikoko. Tarisira kuti patichananzva, tikananzva masasa achakora. Zvanakirwa. You are blessed. Sunday yedu. Tinongoona zviri mazino, so tichadena ifata, tikanong'ona nong'ona, todzikisa madzikisa chindu aripo. Aiwa, matipedzo. Kuda nhasi rumasese. Aiwa, ndohwawa chaiwo. Manje crate roripedze. Ndohwawa. Ah, wewe wawa. Unonzi wawa chinhu chine percentage. Ichine percentage. Verengai zvitione, sekuru. Sekuru, verengai pakanyorwa, verengai pakanyorwa. Aya, time munayo, verengai, verengai. Wangu unayo, wangu unayo, Charles Glass wangu, Charles Glass. But hapo asi aiwa, handiconnect Clinton. Unoripedze. Charles. Apa pane bhabha razofutika. Alright. Eh, pane bhabharasi. Usaka vachauya. Plus vamwe vari kuuya ka, vamwe vari kuuya. Vanhu vano eh. Achibva kuGokwe. Gokwe kuvinga masesa angu panapa. Eh, takamirira vamwe vari kuteera kana Billy Boy Pakasoni. Chibabex. Father of the soil. Wapfurira usani, father of the soil. Remember Father's Day on a Sunday. More blessings to the fullest. Saka yatova Mad Sunday. The day I'll never forget on a Father's Day. Wakarairwa shamwari gaya. Zuva rasingakanganwe, zuva rasingaita sei, rasingakanganwa, urohwa nesurprise, kungoonekana wanzi dha. Ndangaziye kuti ndo ndiyangonditi ndikukudai vakomana. Saka ndati from today. Aiwa, hapo. We can call you father. Father of Amari zvenga zvakatooma baba. Oh. Aiwa, Zimbabwe Zvanga zvakaoma. Zimbabwe ngairwadza chamari, zvisingaiti. Zimbabwe yanga isingaiti, yakairwadza, but hapana watoishira. Ko inini ndoitaona. Chimakulwane. Eh, baba. Chatotsva mudhara. Wamone? Hacha, tora tora zvauri kumwa apa. Tora zvauri kumwa apa. Hanzi na son of the soil, happy Father's Day. Yes, son of the soil, thank you very much. Hanzi happy Father's Day. Oh, happy Father's Day. Asi pane mumwe asiri father panapa. Uza. Aya, ngosimudza musoro mutarisira naye. Aiwa, ndiri vice chancellor. Vice chancellor. Ndiani kosha? Kufara tina makido hausa zvitori bo komasharatadzazi kuda machi mbatuti ndichi mbatuti mushongo ichi unopenze kuLondon. Iwe ndiwe kuranda. Hayi norowe. Papalanzo. Eh. Vanhu vekoko vanofarira vanoita hazvibhotoro ndozvavo. Amene. Handi unorowa tuya tunonzi tumakorone. Pamwe kune chando, kune chando manje. Zuva ravo zvedu zvekushanda tiiaofane basa rinobuda mumafei. Quick start here mudhara. Eh. Kune shando. Eh. Sanga time yatiri inoyi inotoda tikaona kuti tinoexporta sei EU. Zvataurwa nagrade ndoyo yavo chaiyo chaiyo. Ingwani kuRussia chako une Russian sa. Okay. Kusinoku ndo zvinhu Zimbabwe hauna Zimbabwe tsa. zvavanoona mabhariro. Ndiri kunyeba here? Tikaona mabhariro 10. Utoona vanhu ivo vachigara kuchando vavachitonhora. Ari wachitonhorwa. Vanokwira pakadziya ndoyaya vanomwa mabhadhara. Ah boys, chimbomaibia. Chimbomaibia. Ndakatomboenda parisesi. Parisesi, parisesi. Mbokoka. Gugula. Mbokoka. Timbogugula, timbogugula, timbogugula. Website. Tournament yati, tournament yati katazenda kuda kuzomutaura kuti chii zvakamira sei tournament yati. Lad kwesha. Bia ri kunaka. Ndakutopinda mune chitumo. Eh, abo futi. Ziriko. Aiwa, machokuti ndanyatsoziva kuti kuri Mwari padenga. Izvozvo. Nguva nenguva unotishedza hama yedu kuti huyai tirove. Ah, Kana kana mukadzi ndichakupa machokorezi ndikaroora unondopota ndichiti mukadzi wangu uya ugare pano. Agweja. Plus munogona kubuda netumasenzi ka zvakafamba mushe. Totobuda netumasenzi obvious. Totobuda netumasenzi because ndochiziva kuti tiri mahonorable saka totaura kuti isusu tiri kutsvaga mishini mishini kuti haiwe hapana mhere dzati dzauya but tiri kutsvaga kuti mishini haiwe tobva totaura kuti oriti bhiro rasenge panoenda kutown nekuti anzi 50 cent akauya. 50 cents akauya. Oh, really? Oh, 50 cents wataura naye. Oh, saka achauya kuno kurini? Oh. Aiwa bhogo ichi. Zvikufambira. Ah, bhola tu. Unyasorwa basa. Ah, bho tinongopa kutenda kuna father of the soil nezvavaitira ana baba vari pano because ungoona ana baba vese vakufara kuti zvaita zvaitwa. Father. Ah, Billy boy. Action kamdara. You boys. Yeah? Yeah. Nonga zvaunomwa apa. Eh, unomwei? Apa pane zvese. Zvese. Eka. Kwanga uri kupiko Billy boy? Graft. Oh. Pesa graft. Eh, vhurai drink mumwe mudara. Vhurai mumwe kamudara. Ah, vhura umwe drink. Ukwate. Hanzi happy Father's Day kana son of the soil. Aiwa. Happy Father's Day maizo ichi. Izuva rechi. Izuva rana baba. Cheers. Nyama futi yakakumirira iyi. Senior zvangu paharare. Aiwa. Kwakatuko unonzwa sendina senior. Saka munoti chii nezvaitwa izvi? Unonzwa sendina senior. Aiwa. Aiwa zvinofadza. Eh. Yedu. Tichikura kudaro Aiwa. vaizotipinda nesu mindhanda apa titomboiziva indhanda yeshamari. Vakunana Sanispan. Vaizongowedzera speed shavari wekuti yaizovhura speed shavari apa yekuti hende yekujogging manje apa ima musitomboziva kana aiye munonzi hande ikatonojoga. Aiwa, mune hande tinojoga mamaenda pakudzoka speed yaiyo yaizitanga kuvhurwa yanga iri yekuti ukasara hamene zvakuya tarasiye iye atoziva kuti haukuziye. Auri uri jilichi. Senior ndewaptuka ndiya. Vanongedzere tione. Vabate. Ah, plus senior hamuna kuwaita nemakorokoto. Vakapinzira plasma akapateni. Senior senior. Ah, chimbomberera senior maoko. Ah, makorokoto senior. Omberai senior maoko. Akapinzira plasma ka 42 inch. Eh. Senior, simuka yaka senior. Senior. Vataurira kuti makapinzira TV inonzi chi senior? Inonzi Sharp. Ya, mainchi mangani? 52. Inoiswa mupi? Iri mupi izvezvi? Haichiri mangu. Hai, inobuda kana zvaita sei? Inoenda mudining kana zvaita sei? Aiwa, kana ndaito mafunction emavhisi sezvakaita zvamakaita. Eh, ndopanoreleaswa TV. Ndopatinorilikisa kutoti aiwa mune muchiona kuti chii tine zvakagadzikanawo izvozvo. Yeah. Senior. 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 Eh, ndakuti senior. Eh, Saka TV inoonekwa kana pane gathering. Eh, kana waye gathering. Inoreleaswa. Eh. Kwakwesa verenge rimavo. Yakatima. Uri kutaura kuti kana pasina gathering TV haionekwe. Taura tinzwe senior. Eh, taura, taura. Taura. Mubvunze. Ati iwewe uri kuti kana pasina gathering, kana vaenzi vari very important, TV haibude. Aiwa, inozoita ichibuda. Inozoita ichibuda. Senior, ko TV ngekugarira kamudining? Ichainda zvayo, mbichana mbichana. Ine makumbi here? Ati kungonyamula undogadzira. Dziripo two ka TV. Unobvisa yeye wesa hombe. Mapinza one. Aiwa, maasenior, right. Apa vakatenga yavo handiti. Yazotenga yemudheni. But vakati hanzonzo sini vataurire kuti kana zvigure zviripo TV inoda. Aiwa TV inoenda mudining. Eh, zvigure zvinotamba zviita se? Zvichingoonawo zvichikura. Zvichiona chii? Ndakabatidza. Chikatamba tamba tomunoona TV. Chikatamba tamba tomunoona TV. Kana kuti chaneta chiye chicho ndogara chiona TV. Eh, eh. Saka TV yakudzokera yadzoka mupira mumba mamda. Eh, inodzokera mumba. Aionekwe mumba imomo. Airare. Inumbu manje, inumbu ndiyo inofanira kuonekwa. Yese maplus. Maplus, oh, not inumbu. Yacho ichi. Yacho idiki yandinayo yawo. Oh. Idiki yacho inonzi chii zita rayo? Idiki inonzi chii? Inonzi Haisi Sony. Inofanike iri kumasoni ko. Sony. Iri kumasoni iko. Masoni iko. Yakarerekera kumasoni. Time pajoni ka. Time tese pajoni ka. Eh, mudhidwa ka, mudhidwa ka. Muchi. Unonzi muchi? Mudhimbari kandiri muno munde ndiri mudhimbari. Ayo but t-shirt yamakapfeka ka iyi ndeye paSouth Africa ka. Aiwa yangu zvairi paSouth Africa yangotiwo ndiyanga iri panext. Adidas. Association. Yeah. South African Football Association. Adidas. But mukuziva here kuti mukomana akabva wazviponzera mai manje. Mukomana ndakangonzwawo. Wakanzwa kuti chii? Ndakangonzwa kuti mukomana akazvibhuzvira. Right. Iwewe zvawakanzwa iwewe. Wakanzwa nani? Nyarara iwe. Iwewe zvawakanzwa wakazvibvuma here kana kuti wakaita sei? Wakazvitora sei iwewe? Hayi ndiona ke ndakazvibvuma because Wakazvibvuma iwewe unobvuma zvinhu zvausina kuona sei? Ndakangoita kunzwa nemanhikiriki but ne ndichizozvinzwa futi pane imwe nhikiriki dzine Makuwa. matepetepe atiri kunhikiriki. Iwewe zvawakanzwa wakadii kuuya kwandiri iwewe kuzondibvunza kuti ko nhai bamudiki zvandakanzwa ndizvo here kuti kwakaitika zvakati zvakati inini taikutaura chaizvo chaizvo. Chiko chakaitika. Izvo ne ndiri mubasa. Azvibvunzira stand. Chiko chakaitika. Oh, munenge uri mubasa. Ngoma kudadana kudzoka mashure. Chii chakaitika? Chinzwa. Chei? Zvakaitika kuna Hapana chakaitika. Hakuna. Aiwa bo basi asini hatiri pangu yekufarira zvamai manje. Nyama nyama dzakakumirirai mambodziona here nyama idzi? Aiwa tiri kuzviona. Eh, munoita muchikandiwa maziso kunyama. Eh, kamuchimbofemedza femedza ka. Eh? Aiwa ndizvo zve. Muchiita So sei? nice, So nice. So nice. Ona pakufemedzwa. Eh. Aiwa bo. Uweso. Hauperi, hauperi. Ndakakugarira ndini. Vamwe mira timboisa mufiriji. Father of the soil. Eh. Uwigire mabhiya. Uda mari, unotengesa here? Eh? Unotengesa, uda kukwepesa, uda mari. Musandidaro mune. Aiwa. Mira ajita. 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 Uwigire mabhiya. Andamboviga bhiya. Wanga waviga bhiya mutaira wakagarira. Madikwa ratidza kuti ari kuviga. Uzviitire wewe. Jara maiso kuti gono munhu anotibira achita da kuti titorere chokwadi kana iri tsvina kuti usiri kusageza ini ndari 4 days ndisina kugeza ndinoza ndi makanika. Hausi makanika. Unokanika chii? Motikari Zeu? yese yese yaunofungura. Taura nyaya yemabhiya. Taura nyaya yemabhiya gweja. Eh. Da kuti tiwirirane achita mabhiya musatinyi taurai zvinhu zviri private moti mari yabuda. Muri mamero kubva kudhara. Isati mamero, Mero chenyu hatakana basa nacho. But uye uzviitire. Uda kunzwa makawanda kudarika munhu wese. Ye? Uda kunzwa mabhiya akawanda kudarika munhu wese. Mabhiya api? Anga wakawandisa. Madikwa daiso achioni. Handichamatore. Ye? Handichamatore. Dema flash akacho. Rakwana ramwe. Ukutotsinya shamwa tuma painzi nekoti. Ibo here achiti. Emwa tesi turashoma vanhu. Ratokwana. Hanti turashoma here. Ko chigirizi ndechei futi? Eh? Eh, gweja kuti chinazvo Toona kuti dambudziko riri kuitika nderekuti komrade ajita zvapfuura. Andikuona? Zvakawanda zvikasapfuura machokurinzika ndopanotanga hondo. Pana pamba pedu isusu ka hatisi maretro kunyange. Isu vechidiki vepano tamirira youth sezvizvi handakainogona kuti ndayouth champion. Hataenda kupati kwaFifty Cent kwataura kuti huyai kuna fourth. Tiri pano pekuti takaorganizirwa guest chaino neSilverstone. Eh, we are happy, everyone is happy. Vari kuita zvekuti mugame rekuzotinyanga gasi. Iyoyo. Aiyo. Ndakutiza pana maClinton ndozvavandidedzere. Aiwa kana uchiviga mabhiya enda ako. Kana kana uchiviga mabhiya. Ah, ah, enda. Ndaviga mabhiya api? Kana uchiviga mabhiya ndochengetere. Hata matora. Umbovo. Umbovo. Tamatora tonomaburitsa ka tomadzorera paangari. Tomadzorera paangari. Tinyatsoratidza vanhu kuti anga akaiswa papi. Ko wangotora mabhiya anga asipo. Billy boy, wona zvakuitwa navamwe. Iboy here? Eh? Ikwani munhu wese apiwa wani. Saka wona zvakuitwa izvi. Aiwa, zvakunaka. Zvinhu zvisina kunaka, zvinhu zvatinozongobvisa takutyawo. Apa chiona baba chibhambi. Samutairo ranga achazomwabisa sei. Agara mashure kwake ka. Ari kutora ka, ari kuise, ari kupfekera. Kwakuita sei? Pasitora kuti ndikuona kuti oh. Saka utori pa utori pa mission ka. Ah, saka chimboenda kuchibuku. Ah, kuchibuku. Idu ako chibuku ichi. Eh, wakatambira kuchibuku ikoko. Ah. Sasa tikupe katifanira tokudirira mukapu futi. Dirire mukapu imo. Ambotambira kuchibuku. I'm out of game. Out of education. I'm out of game. Boy. Unizukite. This 20 minutes, 20 minutes. Mutu. Yes. Ona corruption painotangira. Wapona painotangira. Aiwa, corruption yanyasiona painotangira. It's like vanhu vatinovimba navo vanotukanya tenchiti tiri tese mugame, but at one point in time ka, they are like maybe intoxicated, but I don't think that's intoxication, because if you can hide in front of a few people like this and a sober massive like this, you'll be trying kuti iwewe ka kuti unonge mabalance isati simabalance. Shall we born here? Inini I was born at Edith Opperman Kunzwa. So you come from your Zaka, whatever, Mondoro, whatever. You bira bia maskati machena zuva rakacheka nyika Takatarisa. iro ndichiona inini. Vachaitirwa na son of the soil. Masniper isusu zvinhu zvataitirwa na father of the soil kunzwa. It means kuti iwoka you've got disregard and disrespect kune zvinhu zvatinenge zvakanaka zvatoitirwa. Zvinoratidza kuti uyu munhu kwa haadi zvakanaka. Enge, do you know one thing, Clinton? I have to mention this. Do you know Mr. Sakala, the one who has got one leg? Yeah. This guy and the other guy, they went to him and told him kuti mudhara iwe uri muroyi ndosaka uine gumbo one. This is the day before, and today he's stealing our beer. This guy has got a problem, and stealing this his guy beer. I'm going to mention it as he did ndichinzi Fonso aramba kuenda kubasa. This guy has got a very big problem. He thinks life is a game. Life is not a game. Life is loving one another and respecting each other's property. Ona zvinhu taizviitirwa nason of the soil. Maempty achashota, takufona futi kuti son of the soil maempty z3 hapana. It's not fair. Drink when you've had enough. Wona zvataitirwa panapa. Uziye. Mabhiya anga akatinywa mutai. Mutai mupi? Makagara vakomana naajita. Atinya ndiani futi? Mumwe wako ajita. Maigwi. Futi. Inda achiita zvinonyadzisa kudaro. Musamubvunza kuti wazviitire. Nai wazviitirei mwana wamai? Painzi nekoti. Wazviitirei? Amurembama. Saka tinenge tichiti saka zvinhu zvinoshota tichipomedzerana pomedzerana. Ah, indava uchidaro. Zvinhu zvataitirwa zvakanaka Nai, kudai eh. so. Apa tirashoma so. Oh, tinenge tine honye mukati medu. Apa turashoma gaya turatombowa. Hapana kana vanhu vakawanda zvokuti vavige wawa. Bhiya ratinywa mutai. Ah, suspect ndiani? Ah, suspect hapana Atoripo. Atonekwa suspect rei munhu aonekwa. Sine tomutonga sei munhu akadaro ndi munhu mukuru. Asi wazviita here? Mira mira pamwe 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 anogona kuti ndaisirwa. Aisirwa. Yawo tamuona. Imbomira. Wazviita here? Aiwa, makidho ari kundisa. Makidho ari kutaura. Ari ataura pa pa pa. Asungwa namakidho. Asi wewe mira. Wambozviita une pfungwa. Wanga uchida kundonwa here kana kundotengesa? Ah, zvinomakisa. Zvinomakisa tikasapisa hapana zvetu. Aiwa munofanira kuudzwa chokwadi ka. Anofanira kutaura chokwadi ka. Vamwe vanhu vaitishupa panapa vakatorifoma. Pava neimwe futi runa Yatotanga vaitishupa vamwe vakarifoma. Munotanga da kuzomabvisa sei mutai imomo vanhu vese vagara. ukona manje azvitodiwa manje ndovano munhu akuita mhosva yake ndini angaitsinya ndichiona atanga Aiwa, saka wamuregerere chii kwaito- nepaininyarara abvati two pint abvanoti koti ndikati ah mukoti akuenderera asanopinda munyika asi isande izvo ramwari tamuregerera tamuregerera kana achiita vangaba iri mandi takupanisha asi isande tamuregerera Ndangoti makidho ndandaura kuti Aiwa, because maemti atoshota. Apa Akatanga kuti ndudiki chotono. plus ungoita brains akadaro so afsi. akaisatwa satani ngatimuregerere Andanzi munhu anodzorwa nevanhu vake. Isu tisamudzora vanhu vake. Saka toregedza kumudzora futi. ndini officer ndinoita nyaya yake Imo mutai mukati umu. Mukati mo. Watichi Mamuda 3 mabhiya, mabuda 3 mabhiya. tiri mapainzi. 2 mapints nekoti. Akomana ngatisadaro akomana. Panapa kana tiripo uri kuona zvinoda tiitira zvinhu izvi ka. Ndezvo zvekuti tifare tese. Tinakirwe tese. Ehe, manje ukazopindwa nepfungwa dzimwe dzako wega. Hatisi tese, zvakafanana nekuti hatisi tese. Yeah, sure. Zvakafanana nekuti hatisi tese. Wauya kuzoba ka, wauya kuzoba. Chaurire pano wauya kuzoba. Unoti chaurire pano, chaurire Ajita. Asi wangwanyi mabhiya, ingwani mabhiya munhu ese arongopiwa. Ajita. Munhu ese arongopiwa mabhiya wani. Pane munhu anyi mabhiya here amana? Pane munhu anyi mabhiya. Unati mudzafura mugweja. Vanhu vari kutinya bhiya. Iwe imbomutoti Ah, ndavatokumbira hako regerero zvako. Akabatana mai. Ndakanganisa. Ndo zvitori better than ungosmaila smaila. Hapana chakamboita. Ndosimaira sekondo kashata. Chitaura kakuti wazviitirei. Ndosimaira sekondo Ndati wazviitirei. Wangoida kutengesa here kana kuti wanga uchida kundonwa? Kana kuti wanga uchida Hazvibude. Hazvibude. maya maya case Usatomwa chii. Clinton case closed ndini ndandichimuona ndini ndazvitaura kuti ari kuba hwawa case closed Aiwa kani mira timbonzwa. asi sande kati tamuregerera Look at, look at. Iwe manje ka. Iwe waregererwa ka. But next time don't do that. Ah, but kuma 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 kotsi nemapints achatambereko. Ah, achada, achada, achada. Tamudzorera kuchibuku. Muchibuku. Mai mtetu tuwaverenga tuzatumira mangani. Autambira kuchibuku. Ya, simple. Uyo ari kuti muregerere vanga akaronga dhiri vese. Vanga vakaronga dhiri. Vanga vakaronga dhiri. Vanga vakaronga dhiri. ndindasunga Kuda iri iri ini ndini muri zvenyaya Tanga tati pana vamwe vakarifoma. Vamwe vakarifoma handiti. Vakasiya vari kuruta. Vakasiya vari kuruta, vakasiya mhodzi yavo. Yangoona amai chete bva yangotanga kupenyera. Mabhiya akanga akaiswa akavigwa mutai. Isusu hazvikuda izvozvo. Tatengerwa na father of son of father of soil. Mwana muba bhiya. Mada kuba bhiya racho manje. Tatomana tichitofara naro. On a Sunday. Ndikutaura makutinya manje. Saka muda timwa masupa imwe. Iwo kumwa sikati yacho. Ngachimwa sikati. Ya, chimwa sikati. Isu tichakumwa dori rechirungu. Bonzo. Cheers. Kuda tikuziva kuti ari wake skadi bobo. Atomwa ari Uyo chimwa. Cheers. Bonzo. Be organized and let's show Eh, one love, one love, one love, one big family. We are one big family. Enge chimwe chinhu chandinokurudzirawo kumana, kana mumwe munhu atadza ka, ngatibva tagadzirisa ichi. Ipapo ipapo. Hatiregerei kuita sei kuti tirambe tichirebesa nyaya iyoyo, asi ane nzeve dzekunzwa anenge aita sei anzwa. Ah, ndofunga. Ngati apa honaka, ngati pakadaro hona titoni masenzi atufana topanana panapa manje. Kana pakadaro ma tupesa takukandira. Aiwa, masenzi. Tukadza kuzomabudisa. Aiwa, panotone keshi anofana kudhisana dhisana, but kana mumwe munhu wedu akutsara masini. Yeah? Apa Inenge iri boy. Aiwa, unomupa. Aiwa, apa atimbomira. Ambomwa masese, amboshava masikati kuti anoshava 3 futi here? Anokwana mutaimo. Timboona kuti masese anokwana mutai. Ngambomwa masese omboona anokwana. Masense edu. Masense edu atofanana. Anokwana Clinton. Anokwana chii? Hatidi mbavha izvi. Yeah? Aiwa, uri musheti, uri musheti, uri musheti. Wai uchiita hasha? Uri musheti, arimo musheti, ari musheti, arimo musheti. Arimo musheti. Arimo musheti, unoita hasha. One day asava kunetsa. One day vakunetsa. Orecheri atora paini atakagara Mese bvazoonekwa. Mira timbonzo. Ndakagara mashure. Mbavha inoprotekta imwe mbavha, dziende dzese kujera. Abanotinya. Apa ndiri mashure vake, apa atsvagwa sei? Varuta seko apa torera rechitu, apa atinya ho paazopinda mukoti atori serious. Kasi kudzidzira kuba kani? Kudzidzira kuba. Achanopinda achanopinda muita. Ndopazvinotangira ka, pamwe kudzidzira. Ndokupera kubvunza kuti iwewe paunga uchazoenda waisimudza netai racho? Ndanosenza matai. Waisimudza netai. Kuda akatopinda musikati, obvapinda mulita. Ubvapinda malita. Inamuregerera, aipinda musikati, obvapinda mulita kuti atangira mupaindi, abvati munhigirini mukoti, akachapinda mukati munhigirini. Saka nyama munyama futi anonosvika. Akachapinda. Wakachapinda futi kunyama futi. Renda rakalodha tai. Comment yekukoma Bili. Bili makutotyera. Aiwa. Ye? Totya, tikazviona izvi. Saka makasangana murodhi munomira naye pasaidi? Aiwa, unotamba wakachenjera. Wazvinzwa sini yaunotamba wakachenjera. Vanhu. Nyama ngaite ichibva. Tiri boa mana, ha, tisapoti hedu chimbavha. Ha, tirashoma stereka patombode chigridi chakadaro, sama titombo mebhiya. Ezvo takubata nhunhu wachoita, takubata vanhu vedu vanoita zvina basa katiri pamwe chete. Dai pasina. Wabva wangu waonera ega, anofana kubva wangozvionera. Unoona kana munhu asina basa, foni yaenda, wako chaya kubirwa, ugere naye, wakutoti ingobata pauchini. Kana mai makadaro, tikunyurira zvakasiyana zvatatisingatoziva zvakawanda, tasingamboziva zvo vatiburitsira zvimwe zvakawanda. Because anofana kuona zvese zvinenge zvichiitika. Totenda Son of the Soil, Madminox nevamwe vese vanotisapota paGhetto Crown King, nevamwe vanotisapota necash or kind, whatever. Tinokutenda zvisingaiti. Garai muichundi mukomakuda varipo nasenior Billy. Ah, Son of the Soil, tinotenda. Matendero angu ndeyekuti maita basa. Tazoonawo nembavha dzatati tisingazive. Eh, hadzabuda hadzabuda ivo vachazvionawo. Ya, saka haa zvinofadza because takuzivana kuti uyu akamira so, uyu akamira so, through you, King son of the soil. Yeah, father of the soil. Yeah. Maona here, maona here ma vanhu vesheti. Mukomana wesheti mamona. Ah, mukomana wesheti tamuona, eh, mukomana wesheti ari very happy. Vanhu vese vakawanda vari kufara. Inda kuti ndakakanzera ka. Eh, pamusoro pekukanzera. Eh, tingatora pasi neMDC. Ndokuti tati kumusangano da kuti kutaura nhasi musi wa Aiwa, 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 wakurasika. Tati kutaura Wakurasika, wakurasika man. Wakurasika. Oja, ndati ti munhu wese ataure, mamuchitaura ndakanyarara iwana. O, Zvemusangano zvabva nekupi? Ndati nditaure ka. Asi zvemusangano panapa. Ndati titaure uri munin'ina wangu. Eh. Eh. Saka vanhu vese kwataenda kuna kuna kunoona 50 cent. Hayi, chimwe mira kufotomoka. Saka isusu tangotiwo son of the soil munhu atikuta abva atongouya abva ajagira 50 cent bva atongouya isusu titochapura ndikujute nyange ukazotoda kuzoenda kana kuti kuKFC kana ukada kuzoti honorable idhura chichi inini imba im insuring you kuti isusu we are happy all about this place. Ngapasashekwe red line yekuti gasi haripo kana kuti chii kana kuti chii. Ndozvatanga kumisa kamukomana. Eh, ndizvo. Saka na iri Ah, zvanga zvitinya gasi. Unogona kumupambura kuti aenda hako. Anogeza. Andiri kuona zvanditaura. Anonogeza. Andiri kuona. Aiwa, aiwa, wambonyima bhiya here? Wanyima bhiya here? Ah, ndichanika tokupirei. Tokupirei iwe wanga uchiba gasi. Maskadi. Wapinda muskadi. Ende wakatadza kurima ka. Hausi kubuda naro. Urumira panapa. Asakasiyana nayo. Ngaidzorerwe, ngaidzorerwe. Iri boa, man. Masikati. Wemwa mabhiya iwe. Eh, mama bhiya ari mutai. Mwa mabhiya ari mutai. Kana mabhiya waguta unotomwa mvura. Hamusina chinhu. Roll around, roll around, roll around. Roll around. Tenderera iwe. Sasarudzi. Chakaenda. Zapasi asi kuona. Mpe pisi rinani na Billy Boy. Kutengesa nyika koma kutorera munhu. Saka unoona senior vanhu vakuruka. Ah, son of the soil. It has been long since I've eaten chicken. Marinated. Son of the soil. Son of the soil. Thank you, son of the soil. Inaka nyama. God bless you. Eh? Nyama inaka. Father of the soil. Kweja. Hapa. Ah, we are feeling so fine. Inaka nyama. Takamirira takamirira hapana ibo. Nyama bo. Kawana hanzi parudo parudo. Aizori parudo parudo amboizvo. Bo nyama here bilu. Inaka. Mkoma mkoma kari. Mama grill inoshika. Mase mwana Hayi lemon nje. Lemon lemon lasagna. Eh boys. Not lasagna. Ha, nyama yakawanda boys. Son of the soil, I happily in mood of you, my friend. Mutongi wehurumende dzorera kuna baba mukuru wematongero ezvinhu. We are happily in mood of you. Yes, even you machocolates. Tiri kuona kuti hurumende yedu iri kufamba zvakanaka. Zvine gwara rehurumende. Dzorera kumasiyewo. Masiyewo. Mamagdi. Ngaizororai, ngaizororai kana yashaya zvekuita ngaizororai. Watsva nyama yegweja. Iyo. That is the move. Come. Mazinova. That is the move. Touch is a movie. Wazvimaframisa zvinhu zvikasazoita. Hey boy. Mwa nyama. Don't be No greedy. greed. No greediness. Kumboisa pamoto futi. No chi? No No greedy. greediness. No hiding. No hiding. No thief, thief. No stealy, stealy. Just Senior. enjoy. Mamira, mamira, mamira. Tenderera kani. Boy. Tangro, tangro. Ere kuno. Tangro, tangro. Tangro. Eh, mapana, mapana. Aya matamba. Chama nena nyama hobo. Ndazoona chandatora. Twatango zvibeza. Look how big. Avana greed man. Avana greed vafana. No greed. Touch is a move. That is the move. Nyama hobo. Ah, chipedzisa. One. Ingwana hanzi marasta adye nyama ingwana. Na- Nani? Marase uba. Imavane. Maganda. Amana mbavha ipeyo ipeyo idye nyama. Azvisakidza zita ndozvaa. Nandisi. Ndicho ndane nyama hobo. Nandisi. Hobo. Aiwa makitu aiwa. aiwa. Siya kusadaro. Ndaona ari mudeni. Aiwa kusadaro aiwa. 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 Ngauti ngachitowo futi. Video inofana kudaro ka video. Video hapana chaka munhu anoshita firimu ka. Aiwa kwete Pane webhiya. kasite firimu rekuba. Pane webhiya ka pane wenyama. Unoshandisa makomborero. Wozi pana zvipuwa amwe mari ka. Unojambuka. Chinzi anoba. Ona hapana. Masasadzehora pane kuona comedy. Iye video yakakula Jones yenzi ideone pakazona. Yakakula Jones. Chaki. Ritendo kuchaki. Bora chizeyo. Akana mdori. Na happy Father's Day. Father's Day yakaipa. Yakaipa. This is the happiest Father's Day On a Sunday. and the fathers are happy. Vamwe hatina kuenda kushechi. Anoenda. Waenda kushechi. Ah. Iwe kusinoona ndo. Scott, Scott. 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 Mukuona sei Father's Day magarire nemasezeni. Aiwa hapo. Unogara nyama. Aiwa zvinonakidza stereki. Ndazvitenda zvakanyanya ende zvaitika ndisingafungidziri. Ah, tori bho. Ende ndichiri bho futi. Sakandika. Chiri bho. Pa center. Aiwa bho. Ahe. Tatanda. Tiripo pakutandara ende unoziva kuti nhasi ndichimuka makuseni ndati haa nhasi nini handisi kuda kana zvekumwa kana bhiya kana chii kana chii ndatomuka ndichiti hazitomuka apa ndopa ndikumuka ndichisangana negrenade. Ah, in Zimbabwe, this is difficult to find. Yes. This is not normal. Even, even myself. Even vamwe vanhu vakationa ka tinoroiwa Rohwa nematsotsi. Kana matsotsi anogona kutisetsa kuti imi umwa hwawa wechirungu wobva mati mukudya chicken muchigota. President yedu tinayo. President tinayo. Iyo erapa iyi. President tinayo. Tachitokudii. Moto tinawo. Father of the soil. Yes. Thank you, my You are no more the son. You are- You are the father. As Matibi declared. Sure. Aiwa, Jalo. Ah, siyabonga kakhulu. I've got many pieces. Ah, Sunday yafamba zvakanaka. Ah, I'm happy. Haibo, haindatenda, ndatenda kudhara hapo zvekuti akarongeka baba. Patatendera zvakanaka nina. Aiwa, one love. Ndeyekuda kufunga kuda kuviga. Aiwa, aiwa, uvichitiri washoma so nyangwe takawanda futi hatisi bhoo futi. Hurumende iri kufamba. Ah, plus ndofunga anenge azviziva. Haukore one day. Ah, tingazovharisa naye. Haukore one day. Brother, tingafanani. Weuvanga. Plus atori right samo audzwa haana kubhabhauka. Pese pane chichena, pane nukachitema. Haana kuudzwa, aonekwa. Pamafigures. Unotoonekwa. Detective Makito. Musabe panhamu. Wozi ukaba panhamu unopedzisira wakutozvibira. Haana kuba, azvibira. Wawo ari Pane ndakanzwa manje iri real Vanozvimwa mahara. yekukumbira panhamo, hanzi ukangoita ukakumbira panhamo ka one chete ukangozikanwa vanhu 2 3 shato. Vatodhakwa pafinance, ndopamunofanira kuedza. Hanzi ukaunza dzichikumbira Pane panhamo. zvinhu zvakawanda zvinoitika pachivanhu. Watokezi unongangopota panotoitika finalo yese unenge uchingoenda uchingorokumbira ikozi tikukumbira chete, saka pakaipa. Totogona kutotora chibhodhoro chevhaisroika chechibhaiza kunge Vakatanga kuto chimwa chine mvura. Usade kukumbira panhamo, hapakumbirwe. Ene mvungura dzacho dzinobva Apabiwe. dzatongouya dzobva dzati Ukaba chete panhu pakadaro, paungano, pagungano, ukaba. Plus kana anza yacho kubapapagungano sei? Unotadza kuwirirana ndikutaura ngatiwirirane kana pane MDC kana pane hambo reMDC, ngatiwirirane kuti tikati tirwe zvinobuda here chani? Hazvibude. Kuchavereka kwati 10 kwatakadhira nako bhodho ropunzika sekuru, ukachapurika sezvakapeni. Ukachapurika, saka zvinhu izvo zvoda kuti tichengetedze nekuti isusu zvatikamira No, kwanyanyame. kuti tikumirira kuti isusu hatifani kuputsana. Isa ndisahora vamwe vandakakura naye kubvira iye vakabva Zvishavane kusvika vasvike muno muHarare, ndoziva ndiking. Vakabva Zvishavane. Asi vemuHarare? NdevemuHarare zvakare nekuti nomwe anogara. Asi vakauya? Vakauya, vakatouya kuHarare. Hanzi ndodena, Tichitaura nenyaya yekuti Silverstone mubana yemanje manje sabvaizwe. Paendera woyo, paendera woyo, gweja, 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 paendera woyo. Ndinonge manje wanga uchidya unoona kuzoti kanda mudhara ukandire. Adi mukunonopa imbwa. Ndibate nimokwanguisa kane. Adi munopa imbwa. Ndikubatire matako manje. Adi munopa imbwa kamwanza unofanana. Imbwa imbwa. Adhirumani. Mugeza maoko kavanona. Happy Father's Day. Scott! Scott! Scott just said. Nje. Usiku. Slept today. Ah, for today, I think. Hey, my way. Aiwa, hapo. Oh, ati bo bosikalindo. Tenda na Madman. Ndikuzama kubatikidza upenyu hwedu hwekuti zvinhu zvichinje. Asi matokerwo ezvihurumende ari kuona kuti zvinhu mayouth vana nekuti we are talking on perspective of my son. Boa mano.